maruwa nini then Isaac maruwa kama nyoka merese mbona maruwa mese ni baba mwana changa mere nyaya bambiri penyu nyaya ngekuramba kudanana nemukadzi wangu ndoda kulipa nemombe 6 yanombo dzako chitupa nemari dare Ahora pienso, ya ni bathroom mwana ndio upi? Ndio. Mambo. Siataka watu worozo prison. Chizo bo woro prison. Ya hita kama itonga mrome. Akazoenda kumakotsi akandobhadhara mameja street kuti asabhadhare manje zvinhu takazvikiya manje chekutanga ndakaona foni nemudzimai makasevha ndiye mudzimai wacho uyapa makanzi waiwaiyu pandasecha nhamba dzea pandaona dzidzo dzadava futi muna machi muno goririmu yapambi ndaona nhamba dzakanzi waiwaiyu pandadzisecha pandadziva dzababa futi pandabvunza ndakawatera kumunda kwaisakura nevamwe mai vanonzi mai muracha pandasvika ndikati ndatarisa mufoni menyu asi ndaona makanzi waiwaiyu inhamba dzayo zvamboita sei ndikati aiwa ini nhamba tadzisi imi chitaura kuti nhamba ndidzayo zvikanzi aiwa tichaenda kumba toita sei tonotaura ndikati aiwa mai wauri kutamba navo muchisakura mese ini ndikuona kuti muri kufurirana pamba pamai vavo baba ndopawanoenda futi vachirotandara iwe ndopawanoenda futi uchirotandara saka ndakandabva ipapo pamuda ipapo pandaenda kumba kwamuraja pandasvika kune murume wacho ndikati wamuraja baba wari vachitandara panapa mudzimai wangu ari achitandara panapa apa muchiziva kuti pakamboitika nyaya dzekuti vanhu havanodanana nhasi woyo vachitandara pamba penyu panapa munozviona sei zvanyaya murati kana zvakadaro pari kutadzika mukoma taorati pandabva zvangu padaira ndagara futi ndakazoona mamwe mameseji mudzimai achienda ndakatanga ndichienda kuharare kuchechi kune mazuva matatu atoti kumisi mitatu mudzimai ndopa akabva ndaona mameseji akawarairwa achisendera kuna sisi wake vari kuheadlands mangu akarohwa kuwedza havana nguva refu imba yavo yakaputsika zvaita sekudaro ini ndakangotora mafoto emameseji ivo havana kuzviziva pandagara navo kudzamara nyaya yese zvichiitika kati nyaya iri kundiremera nematukirwo akamboitwa mambo tiri pamutaro chinzi mambo itsotsi vari kuba mombe dzevanhu ngavatenge dzavo kozviri kupindira papi kati nyaya rega ndidzokere nayo sezvo uri munya wamambo vachaona zvekuita navo saka ndauya mambo meseji yakanzii mameseji amboitawo onifoni yacho
angare kupangidza kudanana nekutosangana wabva kumusha wosangana munomarisapi ndoma wakasangana Murora aikasenda vameseji nasisi wacho vari kugadzi zvairatidza kuti vari kutaura nyaya nababa kwekuine munhu anga afira kuSouth Africa saka vaisenda kuna sisi vachiti vari kugadzira vada kuenda kunhamo aiwa ava ndo vainzi vada kugadzira kuenda kunhama baba zvichiratidza kuti vaine munin'ina wavo uzvo ndio aitaura kuti wangu vari wese panyaya yacho saka panhamba dziya dzandakaona dzakanzi waiwaiyo ndo dzakava dzanyorwa apa dzikutaura kuna sisi kuti bvunza waiwaiyo kuti wazokunda here kuuya workshop pane workshop pane business kuti wamasvosvako zvokugadzira howa saka ipapo ndopawainzi wazokunda here nokuti havangu wabva kumba uko vachinanga kuchipinge kwainzi kune nhamo saka waibvunza kuti wazouya here wazobvunza baba wayo kuti wazouya here kuworkshop kuti waita sei wazosangana waiwaiyo waiwaiyo yakubvunza wazonyorwa unzi ndazojumana nawo asi wangu aina Israeli ndazounana na waiwaiyo tangojumana aiwa tafara aina Israeli weikoko saka baumina vanogara kuredrens kuna sisi wani ava kuratidza kuti baba nababa vangu vari vese ndozvekutaura mameseji ndo mamirire nyaya untaurwa izvozvo ndaimborambwa kekutanga hanzi uchiramba uri papoto yamudhara yemwana pamusoro yavanhu ndakutanga kupindura pandikatanga kupindura ndepekuti takazoenda kwaMutai vakutaura kuti pavarikutaura kuti ndakatuka mambo kuti mambo vanopa mumbedzerwa ndecheche ndakawana tsamba ichibva kwaMutareni ndichitosungwa ndasungiswa neava kuhigh court ndakaenda zuva rekutanga patakaenda kuhigh court achazoti pakazoitika zvii zvakatakazopiwa rimwe date racho ravakutaura racho ravakazoenda vacheokai ina handina kuenda kukoti ndakanga ndine munhu akanga akandimirira iko kakaenda kukoti ina handa kuenda kukoti ndikandiruma right 2 zvinhu zvacho zvemumafoni mazhizhi otherwise ina handingagoni kupinda zvemumafoni zvekumba kwavo nenyaya yekuti musi wari kutotaura kuti hanzi ndakaona pakanzi waiwaiyo ini ndakatozozvinzwa nasabhuku atondidaidza achiti asvika panapa achiti ndikati ini nyaya dzekumba kwavo dzefoni yake nemudzimai waneka here ina handigoni kudzipindira asi ndakatonzwa sabhuku wakasiya wataura kuti ini ndaakutonga ndega bva ndati ini ndakagara kumba kwavo
Kubva ipapo hapana kumboita nguva imba yangu yakabva yapiswa. Zvokutoti ndakatoita laki rekuti muroora anga achangobuda newana ini namai teke taenda kwamainini wedu takatononoka kusvika. Nanhasi imba yangu asati ndaipfirira yakatotsva nezvike zvirimo zvese zvakatsva. Mushure mekunge wangu wataura kuti ini ndichatonga ndega kuna sabhuku. Zvemufoni manje zvavo izvo zvavakuita zvemufoni zvadaveza angagone kuzvipindura manje dai mukadzi wacho panyaya yechinyi yefoni. Ndokuti pese pari kutaura kuti pakanzaisa pese kana kuti hapana kana yangu message iri kunzi yakapinda ikoko. Adaveza angatotaura ipapo kai ndiwa wavo. Asi nguva yese ndakagara kumba kwangu ndatosangana nedambudziko rangu rekutopisirwawo imba ndikapisirwa zvinhu zvangu ndakangogara kumba kwangu ndakanyarara kusvika nhasi titoita sei titouye kunoko. Saka otherwise zvefoni otherwise ngato zvitorina otherwise kugara zvaripo nhasi ndiye angapindure zvechii zvefoni mwana. Zviri kutaurwa izvo zviri kufamba sei? Ndiwani zviyeka. Ini ndoitwa forget chandawengerwa. Forget. Ndoitwa forget chandawengerwa. Okay. Ndiri mai maro. Okay. Taurako. Ini ndingataura zvekuti baba vari kutaura zvemumashurumu zvekuti kwai ndakatora foni yangu. Foni iyoyo vakatora muna Machi kusvika izvozvi foni iyi haisati yadini ndapiwa. Nguva yese tinoti ndikuda foni tichitofara ndinotaimira kana kuti tichifara ndoti achinotaita foni iya zvemumashure imomo. Foni iya vanhu zvavaramba nayo voti ndikuda hama yako kuti ndikupe foni iyi, hama yako iripo. Ko ngatiitei hama iyeuye totaura nyaya iwo wacho havazodi. One, iyoyo foni iyo yakabva yatotorwa nasiwa nayo. Imwe nyaya iri kumusha kwangu. Two, ndoda kutaura panyaya yawataura kuti ndakasenda mameseji ndaitaura nasisi wangu. Kuuya kwandaita mama baba wakataura nezuro kuti ndichi kudiwa kuno ndanzi ndiuye kuno. Asi uya nababa wako kana natete wako. Saka kutotaura kwandiri kutoita uka kutongoti nyaya sezvo yaparirwa regedza nditaure kuti hama yangu hapana izvozvo. Saka ini ndiri kuti panyaya yawataura yekuti wati ndakasenda mameseji ndichitaura nasisi wangu. Sisi wangu ndofunga vari padhuze paheadlines apa ndopawati. Ende musi iwoyo wakanga washakirwa nevamwene vavo. Saka washakirwa nevamwene vavo vakati maini mune mari here bhasi tiende kunhama. Inini ndokuona kuti kwababa mukuru namainini hatizvisarudzi kuti tiri kwababa mukuru namainini. Mumba medu ndofunga inini ndinotega ndinosumuka nehanzvadzi yangu. Izvozvi parenga apa iripo hanzvadzi yangu bati hawana kuita closed nehama dzangu kuti ndiuye pano uzotonga nyaya. Hawana kunge wabuda pachena kuti wane nyaya yawakawithdrawa kuti wataura nyaya ise yavari kutaura haisiriyo wakataura kumba. Ndatoona machenji awatotaura izvozvo kuti kwanzi kune nyaya yekuti ndakatora foni izvo sho wakaitora tichisakura kumunda. Ndofunga life yangu yandorarama kumba ndeye maricho. Iwo ndosiya pamba ndoenda kumaricho. Mukadzi vari kutaura yeye ishamwari yangu kubva 2007 kusvika izvozvizvi. Saka ndapuhwa richo nevamwe mai hanzi ende tinoita basa rericho tashachaja mari yedu $20 musazotipe keshi toda machira emasoro wobva wati alright. Pandakasiya foni kwainayo handapinda nefoni. Pandasiya foni kumba watora foni yabva wajuma mapini nemapassword chiri kunetsa ngamba medu inhau yekuti nyaya yefoni. Saka iwo vanogona kutora foni yavo izvozvi handibati foni yavo handishandisi foni yavo. Kana vachizoda kutofona izvozvo vanenge vakadai vachiita sekungori kuvharidzira kudini. Saka inini izvozvo ndakazvaavhoida kuti handidi kuti tinetsane nyaya dzemafoni. Foni yangu inini iri haisi yekuti ndinowiga kana kuti kudini. Ndakatoisiya mumba musi wekuchinaya pandaenda kumusakura. Ndaenda kumusakura taakutopedza ndima ndopavakauya kumba. Vauya kumunda ndokusikotaura kuti hatadi kuti utoite basa panapa namai avo vari kuita navo. Vandati kwakanaka here saka ndati handichadi. Nhamba dzakasevha kuti waiwaiwo ndedzani zveshuwa. Nhamba idzodzo mufoni mangu dzanga dzirimo. Mufoni mangu zvadzadzine nhamba dzababa mufoni mangu handina kubvira ndakataura nawo. Ndofunga nyaya yaka yakatongwa
kusvikira nanhasi uku ndokunyepa kwamadzibaba. Handina kubvira ndataura nawo. Waiwaiwo ndobva ndavataura kuti endei kumba tonotaura nyaya. Chikonzero chandaidaro ndechekuti tiri mumunda, vanhu vese vanobva vanzwa kuti kune vanhu vanetsana. Ndobva vanzi endei kumba, pataenda kumba kuya kuya. Hawana chawakataura, ina handina chandakataura, ndobva wakudza mudetu. Ndobva wauya nehohwa hwavo. Wauya nehohwa hwavo, ndobva wabuda mumba zuva iroro zuva rakatotorerwa foni iro, tobva tatetesa kuti tatonetsana mumba hamuchatauriki. Ini ndobva ndarara. Iwo kuti warare zvaramba nenyaya yefoni yawainayo. Wapinda mumba miya miya, ndobva wabuda wavhara dhoo, wakapinda mubedroom andorara. Ndobva wabuda mudining, ndobva wasiya wakochekera dhoo nekunze. Kana kuti waiti pamwe ndinobuda kana kuti ndodini. Ini ndobva ndati kune mwana wangu ndikomwana ari baba wako wabuda panze isani. Toita sei ona wakochekera dhoo kunze chikanzi mama sei zvakadaro rarai. Ndobva tarara newana. Ndisati ndarara takadongorera nepahwindo. Wakaita violence yekukanya mahwindo pamba pangu. Saka pamba pangu ipapa maglazi wayayo ndakadongorera nepaketeni. Ndobva ndaona wabuda gate. Wabuda gate ndobva watenderera handobva kuti wakaenda kupi, wakatotora time wasimba mumba. Panemba pawakadzoka wakahukurwa nemba. Baba wadzoka pamba pavo ndobva wapinda bedroom ndobva warara. Warara saizvozvo makwana makusei ndamukira kuchiuya kunopedzisa rimwe richo. Ndobva ndanzi navamwe mai yokomadimba mukadzi wasabhuku, mukadzi wemunini wasabhuku. Ndozvanzi mamarozi mambodziwa kuti patanga tichigadzira roto kwanzi zvanzi imba yaIsaac yacho. Ndomanzwira ndakatoitawo kunzi imba yacho. Ina handina kunge ndakazviziva. Saka nyaya yefoni yavakutaura kuti kwai ndakasenda mameseji ndikazotora mameseji ayo kuisawo. Kana mameseji acho ari kutaura handizvisiva. Watosindichinjirawo nyaya ndatomwa. Asi nyaya yatabva nayo kumba ndeyekuti zvanzi ndiri kudiwa kuno nehama yangu. Asi ndoda makosti yangu ndowatitaurira ndozvandafambira kuno kuti ndikwire bhazi ndiye kuno. Ndofunga mashure mese umu dzaitwa nyaya ndakunga ndisingayi kuno. Ndikubvire mubvunzo ndichandokona kuti mamupedza. Cheche munopinda cheche. Ndinamata madzibaba. Yechishanu. Yechishanu. Ini sowerawo. Rini sowerawo baba. Rini sowerawo. Mese na baba. Baba wanonamata madzibaba. Wari kune rimwe sangano. Wari kune rimwe sangano. Risiri sowere. Alright. Mbunzo wangu wechipiri. Ni kana baba wangu. Uri mukadzi waBishop. Ndiri mukadzi waBishop. Bishop wacho ndiye. Alright. Imimi muri mukadzi waBishop. Muri wakadzi wangu ngani kana Bishop? Ndiri mumwe chete. Hauna munhu wakaita mukadzi. Alright. Wokupedzesera. Why you ndi makaseva foni dzababa mufoni zvinorevei? Foni kuseva. Why you zvinorevei? You ambrera ere kana tichi? Why zvinorevei? Inini ndingaiziva zvazvaireva chikonzero chairamba zvairevei? Masebhuranga akaita regai ndinyatsotsanangura zvamunonzwisisa. Mumashure handiti mumashure. Mumashure tainetsa nenyaya, tirimbonetsa nenyaya dzefoni. Ndingangoti tichikuramba tichinetsa nenyaya dzefoni, handimukunzwa kuti nyaya yefoni. Aiwa, imimi handisi kudaro, hanzi zvinorevei meaning yacho. Waiwairu. Hazviri kungoti waiwairu pandingakuzvichirevei. Kodi zvinorevei. Kodi. Aiwa, ini ndiri kuziva pangu zvikurevei. Zvatinauziva kuti zvikurevei. Zvikureva kuti baba. Haina mimba. Zvikureva kuti baba. What phone number baba? Mairegerei kunyora kuti baba. Zvazvinoita handisiri ndega ndine namba dzababa, handisiri nezvakare. Aiwa, imimi tirikubvunza imimi. Saka izvozvo zvakusiyana nemunhu nemwoyo wemunhu. Aiwazve imimi tirikubvunza. Mubvunzo uri very simple wabvunzwa naishe muchembere kuti waiwaiyu zvinorevei matadza kupindura. Ndochibvunza mumwe kuti ko mairegerei kutaura kuti baba nhingi kana kuti baba Isaac. Baba Isaac. Ndingangoti ipapo kuti waiwaiyu ndopandareva kuti zvakangofanana nekuti
iwe ndogona kuseva hazvinaka kufanana nekuti uyo ane zita rake kuti chimuti aiwa kana kuti mazhanje hazvikanzi mazhanje nekuti ndotengesa mazhanje ndogona kuseva munhu wausikazivi ndo waungati mazhanje but uyu munhu waunoziva ende munhu wamakatongwa mukaita kunyaya mese dzamakatongwa dzichidzi munodanana nawaiwaiyu mapedza kutongwa ipapo musati matongwa yakanga iri zita rake chairo chairo pamaidanana ipapo iyo yazopera kutongwa zvanzi chiregai kutaura iwo ndokuona kuti aiwa zvinondinetsa chiregai ndiise makodhi ngei wakaisa pamakodhi makodhi ekuti ipapo ndikangoti hangu madzibaba dai vakanga aiwa zvirikubvunza ndingangofunza amai tinokumbira mupindure mubvunzo wabvunzwa naishawo mutongi wedare ari kukubvunzai why you pamuri inini zviri kureva kuti chii ndozvatoda chii ai ipapo ndopandiri kupindura kuti ndini ndakasema zeshuwa zvichirevei zvinorevei saka ipapo zvinorevei ndingaibvuma mhosva yangu kuti ndakaseva kuti waiwaiyu maiwandisa chii hapana chandakambowandisa ko kana pasina mairegere kusevhasi zita rake hakuna chandakambowandisa aiwa but makaregera nei kusevha zita rake imi munoziva kuti mune nyaya yekuti muri tu makange muchisvirana ikatouya muno mukoti dare riri kubvunza kuti ngatimboti waiwaiyu afona munenge muchiti muri kutaura nani ndinenge ndichiti ndiri kutaura nababa sei musina kunyora kuti baba pari kuremerana nekuti zviri kurema zvamuri kuita zviri kurema mambo nyaya yetikuona iri pachena yekuti sekudanana kwako semauriro ayaita yauya chitoti vanhu waya vari kuenderera mberi nemameseji aya saka kuzoti waiwaiyu yakureva pachena yanga iri secret number ikodi ya saka ikanga iri secret ikodi iyoyo havaiwa vanobvaziwana voita zvinhu zvavo saka ikataurwa kana ikafonwawo ariponzo kuti haina basa asi ndokuda kuizviisecha manje kwakazoita bvaziwa kuti orit ndo baba waya saka zvavari baba baba vanauziwapa kutoti wakutohira mwana zvinhu zvake asi nanhasi wachikutoya wakutofara nazvo saka kutopunza kwawakaitoita imba yemwana wavo wakutoda zvine muroora ndiye ari kuramba achida baba achisiya murume ndopa nenyaya iweyo wakasevha kuti hani zita ravo mufoni mako patakabva kudare kuno kumama nekuseva takaenda ndofuka musoro takatongobva muno tipindura mubvunzo wakasevha kuti chii kare foni yemuroora wako kare dzakanzi mainudo saka takangobva mudare muno mupayapa yakaii ndakabva nangozvidzisa unayo here foni yako ipo unayo unza tono handina kana tozomubvira ndatomboita izvizvo kana tione kuti wakasevha wachiti chii isewo navo inodzimwa ipapo onai kuti haasi kudzima here ungaitore zvangofona chete ka zamai rudo foni dzenyu dzenyu namba 9018 chanda dziri muno
dzakanzi chanda idzi. Munonzi chanda here? Ndofunga dzakangotsara. Ndikukumbira wakakudai mamira ini zvandikukumbira wanga here kubvira pamakanditonga ko mese mune makodhi ngei mafoni enyu aine makodhi aiwa tiri kupindura mubvunzo. Foni yako ine kodhi, foni yakewo ine kodhi, ngei mafoni enyu ese ane makodhi? Chanda zvinorevei zvisinei baba imimi? Akasevha muroora yenyu kuti chanda zvinorevei? Papa mamboti anonzi mayani? Mairudo. Mairudo. Apa mazomuti chanda, chanda zvino zita rake. Heri zita rake panapa ndi forget. Pandakadziora kuti chanda kai. Ndakanzi chanda yenyewe. Pane zvimwe zveshuwaka zvinogona kukanganika kana kuita sei. Because pandakatokubvisa foni dzayo ndakangodzibvisa. Ndaitokumbira kuti kana paine zvimwe zvamunoita kai kuti mono kana ipo pakanzi chanda kana kuti chika here kuti kubva ipo patakayapayapaya kai kuti ndakambodzifonera ika ndakambotaura nadzo here. Izvo tizviona unokuramba ende waramba ukati handiporina mufoni mangu hamuna ngeizvozvizvi dzakanzi chanda tazodzona waramba kuti aiwa ndamatibvuma kuti aiwa tiri mhadzo asi ndakakanganisa kusefa osaziya sei manzimi mabvunzo nedare nemutongi mukati mine nhamba dzandakadzirwa kuti mairudo asi dzakabuda mufoni takutoona mufoni wenyu dzirimo dzakanzi chanda ko akazobvisa kuti mairudo akanyora kuti chanda ndiani foni ndiyei saka ndofunga pandakabvisa kai pakanzi mairudo ndakabvisa pandadzibloka ndinofunga dzike dzakanyorwa kudhara vanhu vairi munodanana vanhu vairipi munodanana ende muri kudanana hamuna kuregerana. Muri vairi hamuna kudii, hamuna kuregerana. Saka unofanira kuti uripe mombe kunayo nekuti hamusi kuregerana. Muri kuramba muri kudii muchihwanda masikireti kodhi chii nhamba dzenyu hafanane zviri correct, zvinhu zvese zviri kuhwandisika. Muri kuti imimi makasarira nyaya takaramba tichidanana kana tiri kudanana. Makaramba muchidanana nhasi mataurira muri kuita. Ndinokumbirawo kuti dheti iroro riripo nemaendero akazomboitwa kuekoneti zviripo, nenyaya yekuti baba awa kuti munhu akanzi adanana nemunhu wari kukwira mumuti wari kutarisa ndiri kufamba nawo hawana kana kamwe chete pawati wandiona kana tichimhoresana chero munzira kudai kuno vanhu vanodanana, vanhu vanodanana vanoonekwa. Handidi kunyepera izvi nemaitinga vanhu sezvizvi ndokuoneka kwacho kunyora kuti wai you pamusoro mukataura henyu muchiti nenhamba kuti nini mairudo ndine nhamba dzamudhara baba vane nhamba dzangu mudhara ane nhamba dzenyu mudhara ane nhamba dzangu handiti inini ndine nhamba dzani ndopamuri ipapo handiti. Saka ipapo mukutaura kuti tenge tichiramba tichidanana nekuda kwekuti ndine nhamba dzavo awane nhamba dzangu kureva kuti here inini zvavafanira kuti muroora haafani kuita nhamba dzababa, baba hawafani kuita nhamba dzemuroora. Ndoda kupanzwisisa ipapo nekuti pamuri muri kuramba ndikuitira kuti kana ndadzokera ndikunotaura musha kwanguba kuti ndo nyaya yekutaurira panapa. Saka ndoda kupanzwisisa chinyara rakaupindura zvatenge tichitotarisira sedare kuti unonyora kuti baba uchitaura zita ravo iwe uchinyorwawo kunze muroora wachinyorawo zita renyu mairudo
ndozvitotarisira kuti zvinofanira kunge zvirizvo kana muri vanhu vanogarisana zvakanaka but ndizvo zviripo mazita pasina makaisa makodzi Ndii makaisa makodhi. chakakuregerai kuti mumbonyore kuti mai baba Isaac mai Rudo chii ndo pandambotaura ndichiti ipapo pamuri kutaura ipapo muri kupanzwisisa zvatiri kupanzwisisa imimi muri kutaura muchiti iyo chitipiwa chikonzero chawakaitira valid reason why you did that wakazviitirei tipe valid reason zvekuti ndinyore Zvinobatika. iwo vari baba inini izvozvo ndataura wani ndikati mumba medu muri kunetsa nenyaya yefoni ndiwo uri kutonga ndimi muri kutonga imimi zvabva zvaitika seizvo zvokuti muroora anotadza kunyora zita rababa ubva ati waiwa iyu baba wobva watadza kunyora zita remuroora wobva wati chanda imi muri kutonga munoti ndirini ndiri kutonga zvinosiyana kutaura chokwadi zvinosiyana sei munoti kusiyana kwacho zvinosiyana pakuti ndikutaura kuti zvinosiyana pakuti handiti zvareva kuti iwe wamaro wari perfect inini handisi perfect handiti baba hawasi perfect wamaruwa wari perfect wamaro wari perfect handiti foni yavo futi iri wari papefectwo kuti iwewo futi hawawafungidziro here baba inzwa forget nyaya iri pachena nyaya iri pachena zvinoda kutsanangura changamira bvura zvaka vachikubvunza kuti ngei wakanyora kuti waiwa iyu but wakaona kutotaura the reason wakanyora kuti waiwa iyu uri kutaura kuti murume wako uyu Bartholomew uyu kana dai akazviona haazizivi semaonero akazviita haana kuziva chaakada kukadzika nacho imeseji yakanga iripo meseji iyi kwauchitsvaga kuti inamba dzani kwakona dziri dzani mirai kwakona dziri dzababa iwewe saka kana uchiwanza foni dzababa wawa kubva kuna Bartholomew sekutaura kwawaita kuti inyaya yemafoni inyaya dzinonga dzichingoitika dzatakatombotonga futi papi munomu saka iwewe wakuwanzira murume wako foni dzababa kuti urambe uchitaura nawo murume wako asingazivi zvamwari chaizvo handiri kukumbira kuti zvazvakanakira zvemafoni izva izvi zvinobva zvangotaura kuti vanhu vari kuita sei vari kutaura wese vari kuita tingadzoka zvatakaita pafoni nhamba dzevava oda hautitauri zvekuita iwo nekuti tinozviziva takaenda tikandodziona foni dzako waramba apa kuti mukandodziona zveshuwa munotaura kuti tinoendi kudana nawo tikaenda tikandodziona ukazoenda ukandoita apiwo maya izvozvo tiri kutora mombe apiwo yacho tovatataura ari kuita apiwo kuti hatidzori achikumbiro chatikukumbira kuti panodanana vanhu chapichapakaya hapambonetsi kuona unoona chii unobva matopaonawo nemi kuti zvatotogara izvozvo kuti pamakatitonga payapaya mambo kai anda kumbosaka nameseji kana kuita kana inzwa naye muchinda chaungazoite kutaura chokwadi chii apa waramba kuti mufoni mako mune nhamba dzake rukati hamuna musi wakatonga muno ndo musi wabva wadzibvisa ndozvataura makasiva ndakadziseva kuti mai Rudo ndozvindandi kutoziva ndo zvakaise zvandakaseva kuti azvibvisa saka ipapapa ndopakuda kuti aiwaba kuti zvinyatsojeke kuti tingapedze dare tamuona mukopana ane mhosva ende mhosva haibvumi ande uite sei unotora kufunga kuti ndakangwara but taona kuti wareirawa relationship yavo haina kumira zvakanaka mameseji aratidzwa nemurume wacho nemafoni avo nhau dzekuti wakasevhana nemakodhi zviri zviro zvekuti wadzire kuti murume asazive kuti afona ndiani ataura ndiani uyuwo mukadzi wake asazive kuti afona ndiani ataura ndiani nekuti anenge achizi changa
ende uyo achiti waiwaiyu wese wakavumira kuti toisa makodi kuti murume wangu asaziye, uyuwo mukadzi wake asaziye. Saka dare ramuona aine mhosva anofanira kubvisa mombe ngani. Chakamere nyaya yepamberi nechikunyuka yakambouya mudare, murume akapukunyuka nenzira akapukunyuka kuti ndikuona kuti ndisanyara ipo kwadzokoroka. Saka mutongo wakayamboiswa pakutanga uyo asi zotonga wakamira sei nachifundidzwa kuti sezvinhu zvinotourayisa dai mombe dzangu dzasvika 4 bhozi nyaya yemukadzi munhu inourayisa, inodeutsa ropa ende ari baba makunakuna Changamire inaona kuti ndisamombe dzinokwana kuita 5 yekutanga ndikuona ndiye makunakuna, yechipiri ndikuona kuti sikupa ruremekedzo rwekutarisa kuti zvandiri kuita izvi zvinopa chimiro chakadii mukurarama kwatoita semunhu. Dzimwe dzinee dzasara idzi dzoripirwa mupariri wemhosva imwe chete youya kudai. Kamambo ichokwadi amirira zvakaita zvakadaro anga ari munhu ane tsitsi zvaiita zviri nani, asi nemamiriro azvaita ichokwadi kuti iyi ari kuramba achinyenga muroora nemuroora uchazosvikira pekuti muroora ndiye acharipa, anofanira kutoripira murume wake kuti izvi zvaramba zvichienderera mberi kusvikira nyaya ikasumuka ikaenda kuhaikoti ikadini achiramba iko zveyo yapachena nokuramba muri pamwe chete, muramba muchidanana nemukadzi wemunhu ari muroora zvakare. Saka pakutoda makunakuna imhou yemwana wayo. Ekudara chete dzake nhatu dzakanaka, nhatu vane amama yani makunakuna muone mhuri yayo, akati muone mhuri yayo vanoendawo kunaka pariko. Right. Vobvisa mombe makosi enyu imari kama muungani ngeunza kudaro kubvira patabva pano kusvika tanosvika kuhaikoti makosti angu akasvika pa 3,500 US. kuhaikoti yazowanisa 3,000 yainga isvikira taura figa zvaivaanotyora mubhedha wangu pandakaenda kuchechi mumazuva matatu akazoaatyoka futi mubhedha unumba Samfumani baba ndo waichikora mbeda. Uyu murume wangu ndo baba wewana 4 nauye kufungira munhu kuti uri kudanana nemunhu mumba mangu inini haisi kupera, inoita sekuti yapera yobva yatanga, yobva yapera yobva yatanga. Babawa inini zvinotondishamisa izvozvizvi zvauri kutaura zvokuti vakadzimara vadambura mubhedha wangu. Mubhedha uyu vakatangira panhau yefoni yanzizvo nini takazoenda kufoni chichichicho pakutaudzana kuti kana nini ndakutaurawo iwo wakutaurawo hakuna achanzwisisa mumwe ba. Iwo wakabata chawatobata mupfungwa yavo wanodestroy wega. Saka mubhedha wakutaura iwo mubhedha wangu iwo ndindourarira nemurume wangu. Saka mubhedha iwoyo wakufungira sekuti baba avo vanouya chisikora pamubhedha wemwana wangu. Ngatitaurei tichitonga nyaya chaiyo tichiona nepairi kuenda napo nepairi kubva napo. Inini ndoita pfungwa yekuti kurara nababa pamubhedha. inzwa iyoyo tipe valid reason
chikonzero wakazoti waiwai wakati tipe chikonzero iwewe kureva kuti isusu hatina kunzwisisana tega tiri tatitaura iwewe kudare chikonzero waiyu mufoni mangu unotoine dzimwe namba dzakatowandawo dzekutosevha iwe zvandinoziva inini hatisi kubvunza dzese idzodzo tiri kubvunza saka zvakakufanana newaiwaiu kuti ndimupindire kuti ndakasevha nditi kudiridze dziri zveshuwa inhamba dzamudhara tikabvunzawo mudhara kuti ko mudhara ngei wazofonawo kuti changa tikabvunzawo mudhara kuti ko mudhara ngei wakafonawo kuti changa wakasevha kuti changa chanda ukati zvakamboitika zvega pakanyawanzi chanda ndikenge rimwe raini rimwe akanyawanzi mairudo saka zvekuti pandakadzita kuti mairudo kai mune netwani iri saka ndofunga zvakosazvakatiri chimomera izvozvo izvo kandava makasevha kairi kuti mairudo nosevha kuti chanda zvinorevei aiwa isenima yavo kuti chanda yengerwa ndosenima yavo chanda yengerwa kuti ungazizwa munonyora unozizwa ndakadzidziswa kunyora zvakasiyana nezvaunoita handiti wataura iwe wega ukati inini foni dzavo hamuna mueka tikati chitipa tione ndokuona munechi muina chanu izvozvo shuwa zvaitika izvozvo ndorayira kuti chakamira wakutopata unobvisa mombe mbiri dzekupa mwana nekuti hausi kubva pamwana uri kuramba uri pamwana uchiita makunakuna 1 wobvisa mombe inoya kudara yemakunakuna auri kuita nemuroora tezvara nemuroora pakazozvarwa mwana anenge achinzi chii saka then makosti unobvisa mbudzi 2 dzemakosti anoenda kuna bathroom meal saka unozvibvisa rini nekuti uri kuramba uri kudzokera taakuda kuti izvi ukasike kubvisa tinokupa 1 week to pay tatopedza kutonga 1 week to pay nekuti hatingapedzi newe 1 week to pay kana asina kubhadhara 1 week more yakudara okay chisimukaimeni chisimukaimeni kuti baba ubvisa mombe shuwa airarami kuva kwako chidi hazviti mai bishop ngati mai bishop ndoamunoita here ndo uno amunoita muri mumachechi mukadzi wa bishop ndogaura mukadzi wa bishop hausi kuona kuti behavhi yavo yavari kuita ndechihure haisi behavhi yamukadzi ibehavhi yaichihure yavari kuratidza unyaramba kudzidziswa kudare kairi neyechihure mukadzi yekutanga una kuita here nababa pamakamboya paya but uyu aitaura kuti handaitaura newe pafoni tikazondotora uko tikaona murudunu muchitaura mese tanotora print out
nyati wangu aidangoisa Right.